Vari kufara amen. Mwari ndi mwari wakanaka. Tapiwa mumwe mukana kuti tinzwe kutaura kwawo muupenyu hwedu. Regai ndipe rukudzo kuutungamiriri hwese. Pekuremekedzwa kwakasarudzika kuna mufundisi wedu namai. Mufundisi shoko namai Pastor Rose. Mwari wakuitire nyasha zvikuru kusitira mambo Jesu. Amen. Amen. Chana ndiverenge shoko ramwari kubva mubuku ya Genesis 29. Genesis 29 from verse 15. Genesis 29 from verse 15. Then Laban said to Jacob, "Because you are my relative, and you therefore should save me for nothing, tell me, what should be your wages?" Now Laban had 2 daughters. The name of the elder was Leah, and the name of the younger was Rachel. Leah's eyes were delicate, and Rachel was beautiful of form and appearance. Now Jacob loved Rachel. So he said, "I will save you 7 years for Rachel, your young daughter." And Laban says, "It is better to give her to you than another man. Stay with me." So Jacob saved for 7 years of Rachel, and it seemed to be few days because he loved him. Then Jacob said to Laban, "Give me my wife, for my days are fulfilled." And Laban gathered together all the men of the place and made a feast. Now it came to pass in the evening that he took Leah his daughter and brought her to Jacob, and he went into her. And Laban gave his maid Zilpah to his daughter Leah as maid. So it came to pass in the morning, and behold, it was Leah. And he said to Laban, "What is this that you have done to me? Was it not for Rachel that I saved you? Why have you deceived me?" And Laban said, "It must not be so in our country to give the younger before the firstborn. Fulfill the week, and I'll give you also for the service which you save." So he saved for still another 7 years. Then Jacob did so and fulfilled the week. So he gave his daughter Rachel as wife also. Laban gave him the maid Bilhah to the daughter Rachel as maid. And Jacob also went to Rachel, and he also loved Rachel more than Leah. And he saved Laban still another 7 years. 31. When the Lord saw that Leah was not loved, he opened her womb, but Rachel was barren. Baba tinokutendai nekuda kweshoko renyu mangwanani ano. Ridudzirwe Mwari. Pfungwa yenyu izarukirwe kuupenyu hwevana vevanhu. Tataura kudzikinurwa, tataura blessing, tataura favor. Muzita raJesu. Amen. Murume unonzi Jacob wakaenda kundoshanda kumba kwaLabani. Ashanda, ukajera interpreter unokutumire, saka atoti help you fast. Jacob waenda kundoshanda kumba kwaLabani. Mugove waasarudza ndokuti aiwa ndipei mwanasikana wenyu pano wandinoda Rachel ndirori ave mudzimai wangu. Saka zvakaitika ndezvekuti Rachel aivaona sister vake vanonzi Leah, vaiva vakuru kwaari. But murume anonzi Jacob ndokubva asarudza munin'ina achisiya mukoma. Vawirirana this agreement, murume wakasevenza 7 years. Nguva yekupiwa mudzimai yakwana ndokubva ataura kuna atezvo rake ndokubva anzi ayo kunotinoita mutambo wedu manheru kuti tikupe mudzimai wako. Manheru akwana mutambo wakaitwa, but baba ndokubva vatora musikana muhombe anonzi Leah ndokubva vamiisa mumba muna Jacob. Nekuda kwekuti mai vamurima waiva usiku haana kugona kuzvinotisa, Bibheri rinoti mangwana ndopa akanotisa kuti munhu wandinaye haasiri wandakashandira 7 years. Ndokubva alauncha a complaint. Hakuna chinobohwa chekuti munhu ari kukomplaina nauye wanano iye akawana. Muchazizwa pamberi. Awana munhu but ari kunzwa kuti aiwa handina kuwana. Why? Because handizvo zvandaida, wandaida haasiri wandapiwa. Hongu ndiri muwanano but I'm not happy nekuda kwekuti choice yangu handiyo yarespectwa. So Bibheri rinoti alauncha a complaint. Ndokubva audzwa kunzi aiwa kuno manje hatidaro. Hatitenderi munin'ina kutanga kuroorwa mukoma asati. Saka zvataita pano tashanda nemutemo wekuno. Kwete choice yako.
but mutemo wekuno. Unoziva nyika dzatinoenda kumabasa kwatinoenda panzvimbo patinosvika pane mitemo yeko. Yekuti despite kuti une choice yako nezvaunofunga but vanhu vanogona kushanda nemutemo yekwawasvika. So Laban ataura kuti pano tine mitemo yedu yekuti choice yako does not matter but taakuresponda according to the custom according to the tradition. So uyu ndobvanza aiwa but kana uchiri kuda munin'ina wauri kudawo chishanda dzimwe 7 years tigone kukutambidza. So in total wakashanda 14 years kuti agone kuzowana Rachel waari kuda. Zvoreva kuti Leah wakapinda muwanano zviri pachena kuti asingadiwe, akapinda muwanano asingadiwe. Pane zvinogona kuitika muupenyu zvanoda kuti munhu tigone kudzidza muzuva ranhasi. Kuna Mwari kudenga wandiri kuda kuti ndiparidze statement yaningati the God of Leah. Leah haadiwe but ndiye akatanga kuwanikwa. Anodiwa ndokubva atomirira dzimwe 7 years kuti apinde muwanano. Yet kuna asingadiwe ari muwanano yacho. Bible ndokubva rati Mwari ndokubva vaona kuti Leah ari mumuwanano asi haadiwe. Mwari ndokubva vaita exchange. Ndokubva kune song mazwari inonzi kuchinja magiya. Mwari ndokubva vachinja magiya. Mwari vaona kuti Leah haadiwe. Ndokubva vakonzera kuti Leah achibereka Rachel agomira kubereka. Alright. Mwari vaona kuti munhu haadiwe vane zvavakaita. Kureva kuti kuroorwa kwaLeah kune chekuita naMwari. Ichoice yaMwari haisi choice yaJacob. Alright. Nature yevanhu ndeyekuti Mwari vatiitire zvatinoda but nature yaMwari ndeyekutiitira zvavanoda kuti tide. Alright. Alright. Yeah. Jacob ane munhu waari kuda ichoice yake but Mwari vari kudawo kuti mukoma womusikana uyu aroorwe naJacob. Zviri pachena kuti kana Mwari vapindira vakuchinja magiya vari kusaidi kwemunhu asiri kudiwa. Kureva kuti zvaitwa naLaban nyangwe ati itsika yekwedu nekuzodii, God is in it. So the God of Leah ndiye ari kuchinja kushifta magopo. Sinzwa zvinonetsa kuziva munhu akawanikwa kuti haadiwe kana uri an outsider. Kusvika ari muwanano yacho ava open up kuti kugara edu nababa vachidanana. Saka Baba rinoti Mwari vakaona kuti munhu uyu haasi kudiwa. Kurati kune zvinhu zviri so private ari machallenges ekuti Mwari vakasaona vanhu avaona. So kuti Mwari vagone kuona situation yako yausingagone kuudza vanhu yaunonyara nayo inorema. Mwari vakatarisa muwanano vakaona kuti munhu uyu haasi kudiwa but ndiri kudawo kuti adiwe. So Leah haisi choice yaJacob. Leah ichoice yaMwari, ichoice yedenga. So Jacob wauya achida kuroora munhu wani but Mwari vari kuti pane waunofanirwa kuroora wausingade. Zvoreva kuti uyu asiri kudiwa uyu haasi favorite. Bible ratsanangura kuti aiwa munin'ina wacho ndiye anga akanaka kupinda mukoma. But mukomana paari kuda kuroora Mwari vari kuti wacho anenge asina kunaka kwauri ndiri kudawo kuti ave part and parcel of this package. Pane paunokwaniswa naMwari pekuti wega unofanirwa kuona kuti pano handidiwe nevanhu but Mwari akakonzera kuti vanhu vandide. Amene kana vambozviexperience. Pane paunonga muchirwa nekudiwa nevanhu paunofanirwa kungoziva kuti vanhu havadi type yangu but vanhu vanoda nyasha dzakaiswa mutype yangu. Kuchikoro kwandaibva ndaigona kuzvinzwisisa izvozvo. Wotaiti tikataurawo chinhu vanhu vaitinyarira so. Saka uri ndofuso waingotara namaibhibha kuzidzatisa. Waitokataura chinhu so unaibva mwana kunyarirwa. But ndana Jesu manje kwataura chinhu. Unonzwa maoko. Unoona saka ndiye zveshuwa. Ndega ndinonzwa kuti type yangu aiombererwa vana vatombera ndiye. Ndi Jesu. Leah unofanirwa kuti akasvika pagirazi akaona kusamira zvakanaka kwaakaita anoziva kuti pana parorwe munhu but ona ndarooreka kuna Mwari akonzera kuti zviitike. So the God of Leah ndiMwari anokwanisa vanhu vasingadiwo vasingamuchirike pamasituation ezvinhu zvavanoshuwira. Labani ari kuziva kuti musikana muhombe haasi kudiwa. Mwari vari kuziva kuti mukuru uyu haasi kudiwa. Saka ndokubva parongwa plani yekuti
kurema kana kwashiba kana kuti kwavira uri usiku. Zvoreva kuti kune vanhu vasingagoni kubudirira kana zvinhu zviri right. But vanogona kuzongobudirira kana zvinhu zvaipa nokuti kana zvaipa ndo panoratidzwa dzimwe nyasha dziri pamusoro. Kuoma kwezvinhu nemasituations ari kurema. Munhu usati wanamata kuti Mwari ndikundisei situation ingaibve pamberi pangu. Gonawo kuziva kuti pane zvinhu zvisingaitike kana zvinhu zvakanaka zvinongoitika bedzi kana zvinhu zvakaipa. Kureva kuti pane imwe blessing kana uri Leah haugoni kuwanikwa kwakachena. Chikonzero chiso chako chinooneka. But kana kwashiba manje hapachaonekwa beauty pakuoshanda kuti pane mukadzi aripo. Zvoreva kuti the God of Leah anogona kupa munhu blessing in the time of darkness. Darkness ichiita resemble hard times. Powerful, Baba. Powerful. Timu zhinji dzasimuka kuZimbabwe dziri kuita zvinhu vari kuzviita mukuoma kwezvinhu nokuti mukuoma kwezvinhu zviri proper zviri professional hazvisi kunyatsokauntwa. Ndiri kuedza kuti kudii madhila vanhu vanongomuka ongogara mutauni anenge achiaka kati kuchinja mari dzevanhu achingodi mari haichinjwe kana economy iri stable. Hakuna anonzi money change kana economy iri stable. But munhu akaita money change akavaka imba kureva kuti mukuoma kweeconomy murima reeconomy yeZimbabwe ndo manga mune dzimba dzake. Kune blessing inowanikwa kana zvinhu zvisiri kufamba mushe. Iwe munamato wako uri kuti dai zvanaka gamba zvimwe zvacho zvikanaka hazvinaki nokuti hazvigone kunakira upenyu hwako. Kune blessing inongobatika kana kwaita rima. Ukabvunza Leah ukamupa maiki ekupupura anoti ndinotenda Mwari nekuda kweusiku. Kuti kana kwane rima kushata kwedu hakuoneke tinongoendawo zvakadaro. So there are times yekuti munhu unofanirwa kuziva kuti maomero aita zvinhu hazvireva kuti Mwari vabva pachigaro. There is a blessing iri hidden. Isaiah 45 ukaiverenga Mwari vanotaura achiti I will give you the treasures of the darkness. Ndichakupa zvinokosha zvinongowanikwa bedzi murima. So rima is situation inguva yekuti zvinhu hazvina kunaka. But ndonguva inogona kuwanikwa blessing nokuti Mwari paunoti kuna Abrahama vana vako vachaita senyeredzi. Nyeredzi inongoshaina kana kuine rima wava usiku. Kureva kuti une character yemwana waAbrahama yekuti kana kwatoita rima ndo pane opportunity yako. Opportunity yemunhu wega wega uye panguva dzakafanana. Kuna ana Leah wekuti kana kwatosviba zvatooma ndo pavanoita zvinhu. Why? Nokuti economy ikava stable hakuna chachinja mari. Economy ikava stable zvimwe zvinoitwa hazviitike. Zvoreva kuti kana zvinhu zvangonaka manje vamona zvivanakiri. Kana zvinhu zvikaita right vamona zvivaitiri right. Zvoreva kuti kanguva kerima kaperiod kedarkness in time in opportunity ya somebody to make things happen in life. But nature yedu sevanhu ndeyekungochema kuti kana zvadaiso kana zvadaiso kana zvadaiso. I'll give you an example. Izvezvi zvishuwo zvedu vazhinji kuenda overseas especially kana kunana America. But hepano pane nyaya kune vanhu vakaenda nenzira kuite yemavisa nemapassport kwainga kune inonzi slave trade. Vanhu vaiswa matanda pamutsipa vosungwa necheni vosorongedzwa mushipi voendeswa kuAmerica. Vatakuyemura nhasi kuti zvaoma Black Americans vakazodaiso kaendero kacho manje vakaenda murima. Ende uone kuti kwaedza so kuenda kwacho kunonetsa. Vaapulaya visa vari kuramba, vaapulaya visa vari kuramba. Kuna asina kuita visa avamunzi danda muhuro chenu kuti muri akutenda. So ipapo panguva yeslave trade kuna akasimudzwa naMwari nekuda kwekuti nyika yaakugara ndoyatakuda kutoteerawo. I always give people this example. Kuti paitobatwa vanhu baba kuna vanhu vaitotiza. Izvezvi mama generations vakuti akomana dai tiri kupi. But anasekuru vako vakatiza mukana iwoyo. Why? Because waendwa necheni kwete nevisa. So kune dzimwe cheni dzinosunungura imwe generation. Dai waiziva kuti even colonization ine mabenefits aripo. Ekuti nyangwe colonization yakaipa zvinhu zvazvo zvakaoma. There is a benefit yefavor yaigona kungowanikwa nokuti kune vati colonize. It's not a good thing, I know. But there is the other side. There is another favor or promotion or blessing inongouya during the hard times. So munguva dzekuoma nekurema kwezvinhu focus yako ndeyekuramba wakamira pana Mwari nokuti iwe anogona kukupa favor because he's the God
Leah anotoziva kuti audiwe but zuva richazovira. Nguva yako haikwane kana kwaedza, nguva yako inokwana kana kwasviba. Zvakutoti mukana wako uriko musizeni ino kana zvakadai so. Munamatoro kuti dai zvanaka. Unoziva pane nguva yekuti even zvikanaka zvinogona kusava favorable to your size. Asana munhu wakuri kudhara chitauro kuti afana mabere kwangu akaipa. Zvinhu zvazviri right. Haugone kupikisa uite nharo. But ukati ndipewo mafoto enyu tumba zvazviri right. Maipfeka usiku. Unozosaka no right iyo iyi. Kwaipfe kwanzi matenda futi nemaskipa. Sakatora kadi zakadaizo. Arikudza iwewe kuti mabere kwangu yakaipa. Vaenda kuchikoro 13 Ks netsoka, vaine tsapo yemangai. Ira kombe. Pasi rechikoro. Wakarova breza. Kuti dzakanaka, kuti mabere kwangu yakaipa. That's not true. Zvona kuti in real understanding hakuna nguva yakaipa. Kune zvinhu zvinoipa mune imwe nguva kune vamwe vanhu. Nekuti kune vanhu vanogona kupupura kana waimbo wako kuZimbabwe 2008. Mari isingatengwi. Zvinhu zvakaoma. Kune vakavaka dzimba, kune vakachata. Wekuti mukatoti yangu yematestimony anoti 2008 ndakaona Mwari. Iwo chaunongopi ukapiwa mai kunoti ndandafa. Ndakaparara. Kune kuti kune karima. Kune ma-opportunities. Kune mikana inowanikwa kana kuine rima. Isingawanikwe. Saka Mwari ati kuna Isaiah 45, I can give you the treasures of darkness. Buru kune imwe blessing inongowanikwa kana paine chaos. Chainetsa kuti economy yeZimbabwe ichicollapse. There were people coming in, ma-Chinese. They were coming in. Why? Because kune munhu aka-understand, akazvipa imwe understanding yekuti wherever there is crisis, there are still opportunities. Kune favor inongowanikwa benzi kana zvinhu zvisina kumira mushe. Mbavha yakatara nezuro yakadzina Jesu tiri kuenda kudenga. Yakawana opportunities, yakaiswa zvipikiri mumaoko. Munguva yepain, munguva yekurwadziwa, ndopa akawana favor, akadzina Jesu tiri kuenda kudenga. Zvichifamba zvakanaka uko haana kuwana favor iyoyo. But akaiwanira pacross panongorova a place of pain. Which means in pain, akagona kutora gain. There is the God of Leah, aringo Mwari wa Leah. Anotoziva kuti kana kwakachena kune chiedza munhu haagone kugamuchirika. Uye kana akapinda muwanano pa nekuda kwokuti kune mumwe incompetition hakuna akanaka kumudarika. So Mwari kusolva nyaya iyi vanongoshifta magiya. Zvanzi vakakonzera kuti Leah aregere kubereka, abereke asi Rachel aregere kubereka. Mwari vaona kuti haasi kudiwa, vakacreata chinoita kuti agone kudiwa kupinda mumwe wake. So Jacob ari kuloncha a complaint kuti munhu wakandipa haasiriye. But nyangwati haasiriye aigara naye. Munhu wamandipa haasiriye kurati handimude. But Bible rinotaridza kuti akabereka vana nemunhu waasiri kuda, akagarisana nemunhu waasiri kuda. Kureva kuti Leah une chaanofanirwa kunzwisisa. Kuti chakaita kuti ndigone kupinda muwanano handisini ndakapfimbwa, munin'ina ndiye akapfimbwa. Saka Leah haafanirwa kuchinyira Rachel. Nokuti chakapa Jacob kushanda nekuita choice yekuti ndinoda mukadzi pano, kwanga usingataurwe wewe Leah, kwaitaurwa Rachel. Saka tuzowana opportunity yekurorwa naJacob, haisi beauty, haisi intelligence, inyaya yerelationship kuti unogara nemunin'ina anodiwa iwe usingadiwe. Saka blessing yaLeah yakabatirwa parelationship yake. Saka tine vanhu vokuti kana zvavaitira vanokanganwa kuziva kuti zvisina kumuitira ndiye akonzera kuti zviite kwandiri. Patsanangurwe mushe. Jacob paari kuti ndiri kuda kuroora pamba pano haasi kutaura Leah, ari kutaura Rachel. Saka ukazoona iwe waroorwa usiriwo wakapfimbwa kana kutaurwa, secret pairi ndepekuti une ukama neaidiwa iwe usingadiwe. Kunoti wadirwa muukama murelationship yemunin'ina.
zvakati kune vanhu muupenyu vane zvinhu zvisina kukura sezvauinazvo but wakazembera panyasha dzavo kuti uve nazvo. Nokuti imagine for 7 years ari mumarriage, uyu munin'ina asati aroorwa achishanda dzimwe 7 vaigona kumboita meeting semasisters vachitovhunzana dzakadiko dzimba, aigona kutomutsvinyira kuti hachitamwe amene ndokunanga kwenyu kunoroorwa adini zvakamira sei. Gamba iwewe waroorwa, chaita kuti uroorwe wanga padiwa asina kuroorwa, but nekuda kwekuti mune ukama baba vakabva vachitora mukoma nekuda kwetsika yekunopa. So the God of Leah ndimwari ari kushanda nestrength relationship, nokuti dai Leah ari ega pamba paJacob haimboti ndikuda kushanda mundipe mukadzi. So akanoncha ecomplain, asi anoncha ecomplain hazvina kurivheswa. Why? Nekuda kwekuti God was in it. Pane nguva yekuti dai waizviziva vanhu vaitokurongera kuti dai wabva paunogara zvichida kwaunoshanda, but pane kadelay karipo, pane kamwe kafevha karipo kakamaipa hauna kukanzwa kana ukanzwisisa. Izvezvi pauri hautombodiwi, but ndiri kuona uchigarepa pamakore akawandisa pausingadiwe. Why? Nekuda kwekuti Mwari unoona kuti uyu haasi kudiwa, pari kudiwa uyu, but nokuti sei Mwari vanenge vari kuside kwemunhu ari kunzi haana kunaka. Zvinongoreva kuti mukusanaka kwako but munyasha dzavo unonatswa, haugamuchirwe nokuti uri right, unogamuchirwa naMwari ari right, afunga nyasha pamusoro poupenyu hwako. Sei Mwari vachiita sekunge vari against akati nakei, ivo varivo vakasika vasikana vese vari tuwa. Bible ratsanangura kuti her eyes were delicate. Ma delicate eyes, mahezo eyes, mahezo eyes, meso anenge anotarisana nokupesana. Amemozwisisa. Munhu anoita meso ekuti kunonzworeya right? Meso ekuti akatarisa kumberi anenge aitanga akacross. Her eyes were delicate. Meso ake ane zvaanoreva by revelation and I explain. Nokuti Jesu atinoparidza nezvake anobva from the lion of the tribe of Judah. Judah ari kuberekwa kubva kumba yaLeah. Kureva kuti Jesu achaenda pacross, meso anoreva vision kumberi, chiono. Saka Leah meso akapesana, meso ari kureva kuti ndine vision yepacross yaJesu. Zvoreva kuti kana ndine vision yecross yaJesu, Jesu ndiye achatakura kuipa kwedu. Saka Leah kuipa hakusi kwake, kuipa kwedu kunotakurwa pacross. Ane meso akapesana anotaura muchinjikwa. Muchinjikwa unotaura exchange, kuti iye ndiye akaipa kuti isu tinatswe kureva Jesu. Leah anga ine meso akapesana. Kuna Leah ndokunoberekwa Judah, Judah ndokunouya Jesu. Zvoreva kuti Leah ari kungoti nauya Jesu anotakura kuipa pamuchinjikwa ndini ndinayo. Okay, Jacob achienda kumba kwaLabhani akararira padombo, akatsamira dombo in a desert place, ndokubva arota a dream. In that dream akaona ngirozi dzaikwira nekudzika dziri pamanera. Haana kunge agona the right interpretation and I explain to you. Paanosvika kumba kwaLabhani ari kuda mukadzi wayo, iye ndokubva azopedzisira aine vakadzi 2, Leah and Rachel. Nekuda kwekuti mudream anga atopiwa a dream ine chekuita nevanhu 2. Ngirozi dzaikwidza dzichienda kudenga, ndo zvinodiwa nemunhu kuti Mwari ndiitire iwo, zvichemo zvinoenda kuna Mwari. Ngirozi dzinodzika dzichibva kudenga, ndo zvinodiwa naMwari zvichienda kumunhu, zvinodiwa naMwari kuti munhu aite. Saka uyu anga apiwa vision yekuti une wauchada, gamba ndichakupawo futi wandinoda, nokuti zvaunoda ndo zvinoenda kudenga, zvaanoda ndo zvinouya kwauri. So akatonge atorota nauye zvinhu zviviri, but iye mukuroora ari kuda munhu wake. Uroti ari kutadza interpretation yedream. Amene zvonzika here chechi? Anditambire kusurface 3. Alright. So in that dream yaitova prophetic. Kuti kwauri kuenda usasarudze chinhwani, kana ngirozi dzaikwira nekudzika, ngirozi isame family. Kurati kufamily yauri kuenda ucharoora vanhu 2. Zviri kukwidza ndiye mukoma, anodzika ndiye munin'ina, mumwe mukuru mumwe mudiki. But iye ari kutadza kuinterpreta, ari kubva ada munhu 1, yeti paladha paiva ne 2.
go a little bit deeper. Jesu unotaura naNathaniel. Nathaniel washedzwa naPhilip. Kuti uchaona ngirozi dzichikwira nekudzika pamwanakomana waMwari. In other words, uyu paakava nechiroto airota nhau yaKristu. But nhau yaKristu yacho inotoda zvinhu zviviri. Yeah. I get what is the beat kana vanasiri kuklika nemessage. But ngamzoke kuna Leah anakunaka according to choice ya Jacob. But Mwari vane a special plan yekuti agone kutiberekera Judah kuti tiwane Jesu. Zvoroti Leah ari kunzi anakunaka pa choice yemunhu. But pa choice ya Mwari ndiye anofanirwa kutakura chinotipa Kristu kuti vanhu vagone kunatswa. Saka kuipa kwa Leah kusi kuipa chiprofita chekuti Jesu achaenda pamuchinjikwa ndiye achatakura kuipa kuti munzi makanaka. Nokuti kana pakunzi uyanga akaipa uyanga akanaka kunoti pari kukompewa vanhu. Munhu kana ari one haataurwi kushata kana kuipa nokuti ari one aunawo uri kumukompeya naye. But kana yaye kukompeya mumwe anoita nani mumwe anoti shatei. Saka Leah paane meso akapesana ari kuti I am the one ane vision ya Judah. Ndichabereka Judah anokupai Jesu anoenda pamuchinjikwa. Kana Jesu ari pamuchinjikwa ndiye anenzi atakura kuipa kuti imi mugone kunatswa. So she is a victim of the prophetic message in which one am I? Asiri ane challenge but Mwari varikidza kuona. Saka Jacob anotadza kuona. Sei Jacob asiri kuda Leah. Kazhinji chechi kasava machuwa haigone kuda Jesu wacho inoda zvavangade kuitirwa naJesu kwete kuda Jesu wacho kuti vane zvavangamuitire. Kazhinji munhu akauya kuchechi ane zvaanoda kuti Mwari vaite. Vashoma vane zvavanodawo kuitira Mwari wacho. Let's be real tiri vanhu ka. Tatouya munhu tine zvatoda noMwari zvikatidzei munoshamisa tigone sei. Bani kuti utiwo Mwari unoda kuitawo ichi kwamuri. Imwe subject. Unonzwa kunge mufundisi vari kuita offline kana muchitaura zvekuitira Mwari. Why? Because line ratakarinda muno ndezvekuti Mwari vatiitire. Yes. Tese tine zvatinoda kuti Mwari vaite. Gamba kune zvinodiwawo naMwari kuti tiite. So Leah pachake haisi favorite, haisi choice ya Jacob. Choice yedu sevanhu favorite yedu kuwana breakthrough kutsvaga zvatingaitirwe naMwari. But chinhu chaicho chatiri kupotsa kuziva kuti Mwari wacho akatiitire. People hear me very well. Secret ye blessing inotangira pakuvawo nemwoyo wekuti Mwari wacho ndomuitire. Vazhinji vedu choice yedu iwani. Rachel anorepresenta zvatinoda. Leah anorepresenta zvinodiwa naMwari. So blessing payakavigwa kuziva zvingadiwe naMwari zvingatisanganise nezvatinoda kuti Mwari atiitire. Church iri suppose kuva nebarika. Barika ndikureva kurora vakadzi 2 vapi Leah and Rachel. Leah ndiani zvinodiwa naMwari. Rachel ndiani zvatinoda kuti Mwari atiitire. Secret yezvatinoitirwa yakavigwa kana taziva zvekuita. Church problem yedu toda kurora hwani mukadzi. Kana vakura vachindinzwa handitaura nyaya yekurora vakadzi, ndiri kutaura nyaya ndiri kuparidza panapa kuti Jacob nekuti ungaendese imwe nyaya kune imwe kona ngabuda manemwe mharidzo muno. Jacob ndiwe, Jacob ndini. Choice yedu tinodawo zvakanaka zvatoda kuti Mwari atiitire. Gamba zvakanaka zvatoda kuti Mwari atiitire zvinoberekwa nezvinodiwa naMwari zvakanakira Mwari kuti tive nazvo. So aida hwani mukadzi sezvatainga muno tine hwani chinhu chatiri kuda breakthrough, favor, success zvatoda kuti Mwari vaite. Choice yedu. Choice yaMwari ndiliya zvatinofanirwa kuita. So ukasava nebarika breakthrough iyo inonetsa. Why? Because barika riri pakuti unorora chekutanga choice yako, chechipiri choice yake. Haugone kuva nehwani. Kana Bible raJacob rimwe zita anonzi Israel. Mwari ndiMwari waIsrael. Mwari waIsrael akatipa Bible but they divided into 2. Old Testament and New. Saka uchiona kuti Old Testament ndiye mukadzi mukuru asiri kudiwa. Why? Nokuti Old Testament ukaitarisa ine chekuita nehuman effort.
ukaenda pa 10 commandments uchaona kuti the first 4 inyaya yemunhu naMwari, the last 6 inyaya yemunhu nemunhu. Kuna kuti zvikomplitwe zvaMwari panoda kuti uzive zvinoitwa nemunhu, uzive zvinoitirwa Mwari. So dambudziko rechechi chatinyima breakthrough kusaita barika. Tinana Jacob tine zvatoda, hatidi zvaanoda, nekuti zvaanoda zvakaipa. Shuwa buditsa mari kwakakuipira, kuropafadzwa nemari kwakanaka. Let's be real tiri vanhu va kuburitsa hausi right, kugamuchira kwakanaka. Interpret. Continue. So challenge yatina ndekuti pabarika hatipo. So not in these days, I love the prophetic, I respect prophets, but danger the era ilipo, people they come to receive more than to be taught what to do. For them to be able to receive. People they come to receive. They don't want to be taught what to do so that they can receive. The era of the prophetic yatina. Efuya kuzoudza vanhu. Zvavari kuda kunzwa. Kwete kuvaudza. Zvavanofanirwa kunzwa iri pfungwa yaMwari. Chechi yemazuva ano haidi barika. Havadi vakati tu. Chakaita kuti Jacob arorelia. Mwari akapindira. Kuti aiwa uyu haasi kudiwa. Saka ndaakukonzera kuti abereke. Leah akarongwa neusiku. Nekuti Jacob atadza kuinterpreta dream. Yaakaota ngirozi zvichipira nekudzika. Mwari varitomupai picture. Kuti kana wava muna Jesu, pane zviviri zvinoitwa. Nokuti the ladder represents Jesus. Jesu paanenge achiudza Nathaniel kuti uchaona ngirozi zvichipira nekudzika pamwanakomana waMwari. So kana wava Kristu akatekwa neropa raJesu, barika unokupa breakthrough. Zvaunoda Mwari anozvigona. Zvaanoda uchazvigona. Yeah. Noah found favor in the sight of the Lord. But akaudzwa zvekuita to build an ark. Kurati kune human effort. Akasimudzwa ari muareka. Yaakavaka nemaoko ake. Ndakambotana neyekomana dzaMozisi. Ichokwadi wakararama by grace. But anga akaiswa mubasket. Isina kurukwa nengirozi naamai vake, which represents human skill. Kune zvakaitwa naamai. Zvakati mukomana aregere kunyura. So danger yatinayo now ndeyekuti chechi inongoda Rachel chete. Hakuna noda Leah. Leah haana kutinakira isu. Leah ichoisi yaMwari. Gamba zviri zviviri, vane vakadzi vaviri. They make you complete the house of Israel. Imai kwaIsrael haina kuvakwa nemukadzi wayo. Ukaenda kubhuku raRuth, vanhu vachitaura ropafadza kuna Ruth, vanoti Mwari ngaakukomborere sezvakaitwa vakadzi vaIsraeri. Vakagona kubereka vana, vakagadzira rudzi rwakwaIsraeri. Kuda kuti to have a complete house of Israel, maitoda kuti murume uyu ave nebarika. Nokuti barika redu ratinaro nhasi, Old Testament and New Testament, unofanirwa kuroorwa neshoko raMwari. Shoko raMwari ngarive relationship newe. But in Old Testament and New Testament, so ukazvitarisa pane Jacob haasi kuda Rachel. Akatocomplaina. Hakuna munhu anocomplaina kana iri nhau yaRachel. Ukangoparidza zvaRachel, receive your house, receive your car, I see your promotion, I receive anyone. Tikati tikuda mapledges pano, Leah akashata. Hakuna church kinodalia, hakuna mtenda nodalia. Dai Mwari vatisunungura ipa, taona kuti munalia, muna breakthrough irimo, munalia, muna favor irimo. Nokuti kuita zvinoda Mwari, unodenda kuti Mwari vakuitire zvaunoda. Unoziva kune chinhu chinoberekwa nerudo, nekuteerera, nekuwirirana, chisingataurwi, but zvinongoitwa kana muri in good books. Kune vana vangu nini havanikumbire sadza nekuda kwokuti vana vangu zvichitobuda pamba, hakuna mwana anga wekwa
pandiri. Hakuna mntwana uzakuthi Baba make sure mama uthi baba make sure uthi siyadla namhlanje. Unotura nenzara mdala. Sizofa ngendlala la. Hayi abana ma request yiwa. Abana ya ma request. Lekudako ukuthi bana bangu. Ngenxa yokuthi bayazibantwana. Uyethi no will that. Ngaloko silo. Ubona mwana akho ukukumbira. Mamntwana acela. Ane zvatadza. Kunento ayihlulekile. Kana ari kushora baba wakho. Oro ngani uya Kunezvo kuti ukanokumbira kuna mwari. Kuna mama tela. Wanozowa kuti nimambara. Uyazabu. Ikune zvinoitirwa kana vake nekuti ndivana vake. Kunezvinto zenzela abantwana ngenxa. Saka kana wamambara wegona kuchitodhauda. Mawinkinga zodhauda. Kuti mwari anongotondinyudza kasatema. So there are times kuti kunezinto ukuthi chechi ikasaudzwa pamusoro paLeah. Ibandla lingatshelwa ngoLeah. Vanhu vanozara. Abantu bayagcwala. Nekuda kwaRachel. Ngenxa yaRachel. Baba kwakazara kuzhinji. La indawo sigcwele human choice. Abantu bafuna izinto zibambekile. Zvinonzi zvitirai mwari. Lokho akuthi uNkulunkulu asimenzele abafuni. Saka vanozara iko. Bagcwala kule ndawo. And after some time ngesikhathi they become disappointed. Baya disappointed. Oregera kunamata. Bayekela ukuzabuza. Ukuthi wakaudzwa zvaLeah. Ngenxa batshele ngoLeah. I see your house. Indlu yakho. I see your car. Ngibona umuzi wakho. I see you rising. Ngibona uphakama. Shuwa mwari unosumudza vanhu. Uzime yaphakamisa abantu. But pane nyaya manje. Kodwa indaba. Barika. Isitema. Kuna noda kurorwa. Ukhona fanele ashade. And umurore nokuti unomuda. Angeke umshade because amthanda. Unomurorera kuti ndo program yaMwari iri. Hayi, nokuti zvinodiwa naMwari. Lokho kufuna nozi. Haisi choice yemunhu. Akusi choice yomunhu. Ichoice yaMwari. Is the God is choice. Saka iye anodawo kuti ude izvozvo. Ngalokho ufanele ukuthande. Iwo kuti akuitire. Ukuza kuyenzele lokho. Ndokunge wada zvaanoda. Ngaphandle ukuthi uthande lokho. Secret yeblessing. Isecret yesibusiso. Ibabarika. Isengasithe. Nokuti imba yekwaIsraeli. Indlu yaIsraeli. Haigone kuzara. Angeke igcwale. Nokuti waroora Rachel. Ngenxa yokuthi ushade uRachel. Inongozara. Izogcwala. Kana waroora Rachel weLeah. Nokuti kuti tiwane Jesu. Masifuna uJesu. From the line of tribe of Judah. Ngendlela yakaJudah. Ndokunge taroora zvisingadiwe zvazvo. Fanele starte lokho. So kune zvinhu zvakatinakira. Kune zinto ezinzima. Zvakaitwa. Kodwa zifike. Kune zvakatishatira. Kuloko kumbithi. Kune vhangeri rakatinakira. Kune ivangeli rinovigwa. Rino usingafariri. Abantu ngabathanda. Breakthrough yako. Ibreakthrough yako. Iri muvhangeri. Ingaphakathi rinenge breakdown yako. Yenza ngathi zvokuti parinoshumirwa rinokuchinja. Unonzwa sekunge riri kukurwisa. Riro rinokurwira. Kodwa hilo likulwela empilweni yako. Kune zvinorwadza. Kune zinto ezibuhlungu. Zvakugamuchirwa nevanhu vaamachuwa. Ezihlangabezwa nabantu sebakhulile. Tikarwara so. Ngesikhathi masithi taenda kuchipatara. esibhedlela. Onze unofana kubaya majekiseni a5. Jova umjovo oyi5. Ngazigala Wozibona mphiti. Umntwana omncane Anoziva kurwadza kwejekiseni. uyakwazi ukuthi umjovo obuhlungu kangakanani. Umuntu omdala Anoziva kurapa kwejekiseni. uyakwazi ukuthi umjovo ulapha. Information iyoyo. Information leyo Inoita kuti yenza ukuthi zvaitwa nambuya wako. lokho yenza ugogo Vaishuvira. akati adisa. Unoenda kuchipatara. Mama esibhedlela Vakandifamba jekiseni. unobanikela amajekiseni. Vaiti kupiwa. Bathi hayi nginikela amajekiseni. Hayi Ingayingoti bhereni kaona kumoku. unikela amaphilisi. Woza nomuntu kubayiwa. Ngozi utofiwa. Woza vana vadiki. Abantwana abancane Vanobayiwa. bayajova. Vanhu vakuru. Abadala vanorapa. bayanikelwa Jekiseni rinobaya. ijekiseni Rinenge rakatakura zvinorapa. izibambambi. Jekiseni rinonangisa mushonga. Ijekiseni Vasingagoni kunanga mushonga neimwedzi. la imithi Ndozvoenda kunasarudza injection. But nekuda kwekuita maturity. Ndapiwa 5 injections. vanganikela 5 Ndakabayiwa 2. abazitova Zvimwe 3. these 3 ndaingonotendera kuchipatara. just go around Kutsvaga munhu anokonyora Jesu. Saka vabereki vainetseka. Kuti namushonga wacho usiri kushanda. Gamba pane zvandiri kujeka. Vafundisi vanonetseka. Sei mwana asikukomorera vanhu? Ungatokuparidza vanhu. Urikuanamatira vanhu. Vari kujeka majekiseni. All right. Kana usati vakura. Jekiseni rinobaya. Kana wakura. masokulile Tiri kuchikoro. sesikolweni Nevamwe kuti taenda kunotamba bhora. abazosiyodlala ibhola bazofunda Hakunakidzi. hayi nakuthi Isinakidzi. sinasenjoy man Vati munhu upenyu manje. kodwa empilweni Takazoshintsha. asiyakuthula Vakananifa kudala. laba kathokoza Vatendi kunanifa. abasabone kathokoza Unoita basa rekutsvaga basa. lakanye zibizikana Asi vafana kutsvaga nemabasa. Anotsvaga basa. kunabantu bafuna umsebenzi Voita mabasa atsvaga basa. kube nemisebenzi ifuna abantu Saka kuti statement yekuti inako nditsho ngithi mabasa ari kunetsa. imisebenzi iyahlupha I-half truth. hayi iqiniso elincane Ozikavula newspaper. awungavuliki Vanamela pa-internet. ungarongakelela Kunotsvagwa engineer. bafuna lo-engineer But iwewe ukuthi mabasa ari kunetsa. wena uthi imisebenzi yakho Unofanirwa kuti ufanele ukuthi mabasa atype yako anonetsa. Kuna anotsvaga basa. kunabantu bafuna Mabasa atsvaga basa. kube nemisebenzi Saka ifana usaiti vauri kune nyaya. wena la ukhona
We never be peace now. If you play at school, in life you never peace. You must be peace in life. Those who are starting in the school, now they are resting. Also, sevens are anytime they can give them coffee. But at the workshop they can have coffee again. La office, they've got benefits. You just have a salary. You never be ticked. What have you done with Leah? If you just love Russia, enjoying and dancing, the time for Leah is coming. What you don't like is what happens. You ignored Leah. So God give us opportunity. This matter for Leah. If you fail at the school, do what God is saying. He raised the beggar from the dust. To be a beggar is a time. To stay as a beggar, it's a choice. To be a beggar, you can just cross it in life. Sometimes you never go to school. But manje soyasebenza awufuna ukuya esikoleni futhi. Are we blame each other in life? You never take me to school. Mama sebenza uyakhona ukuthi usikhambise esikoleni. But today you are not going to school. Kodwa nabantu bakhomba mntwana. Leah is a boring person. Hayi akathandeki. Rachel is beautiful. Ezinye izinto ziyadina. Umuntu udinga ngokusebenza. Isalary uyayithanda. Imali uyayithanda. Kodwa ivila liyavila but kodwa livila lifuna imali. Ukuthanda uLeah akusi choice yomuntu. Umuntu lofoster. Umfazi obusuku lo. If it was daytime he was going to say, but God knows the day. Umfana lo namehlo. Mnikeleni ubusuku. Why? Because lo simnikelayo une purpose. Build the house of Israel. Ukuthi akakho umzona Israel. Amazangu zvinoparidzwa zvese zvinorwadza. Lokushikaila lokuhlungu. Purpose iripo. Une purpose empilweni yakho. I know. As a blessing, but it's kusiso. Imnandi. Ushanda kunorwadza. Kusebenza kubuhlungu. To start is very hard and painful. But life, which is treasure, everybody wants it. So Jacob, church, ibanda, abalifundi stem. Taura blessing. But who say taura roba fast? Shakataka maruno roba fast. But there is a problem. There is such a roto. Same people. Angarotangiros. Saibira. Ilesha nekudzika nokuya phansi fulani pane zvinodiwa nemunhu uchokukona kufuna zvichemo zvaanotumira kuna Mwari all the prayer but Mwari vacho vane zvavanoreleasa kuti uzimu yarekisa kuti pane zvauri kuchema what you are crying for ita izvizvi do this zvigadzirise dambudziko fix here saka Jacob anga asingadi it doesn't want that adizive pane angalipupurira mazamo somebody can testify about this asiri kuda uLeah ungathanda uLeah panobva chechi yakuda Leah ibanja namhlanje lifuna anokuti Leah anobhadhara manje Leah kunoberekwa Jesu Jesu unobvisa kuipa kwedu Jesus will take all our the greatest blessing isibusa school yakavigwa muna Leah ifika kuLeah kana wa mature if you are born up Leah ndiye choice yekutanga yes the first choice but kana usiri mature but when you are still a child audi kunzwa nezva Leah you don't want to hear about automboda izvozvo you don't want it urikuda blessing yako you need your blessing munobozana even the devil you know Satan for what anoataka vanhu even mu blessing uyaataka abantu ngapakati kwesi the more God blesses you ngesikhathi uzima kubusa the more you must fear God ngesikhathi ufanele usaba the more you must love God ngesikhathi ufanele uthathe why boss haitadza kukwataka because those who are not attacking uchitambudzika ngesikhathi usinowana mukana wakakura kana wagarika kana Satan aida kupuraya if Satan want to kill you usina moto ungana moto Mwari akakuchengeta and God keeps you one motor une moto kana ngati wande there is a lot of opportunity to kill you pane mahode onanitika kune zinto zingayenzeka ungachaisa kana wane motor masone motor Satan kutakura zvachipa the devil can kill you it's easy it's easy unodumwa nemunhu ari wrong uzochaiswa ngomuntu akati ari wrong
So kana usina mota. If you don't have a car, Maedona kwa ana mainjana. you don't have a head on. Ana mainjana. So the devil anakufighta munamo. But you usata nokulusa emyani. Akusiye kuti ari breakthrough musiye. Uzokushiyata hayi. Anokufighta futi muzvinhu. Uzokulimaza noma sonelifa. Kuti pane nguva yekuti kune sikati sokuthi muchitambudzika nemurume wako when you suffer with your husband, mune muchidanana, you'll be in love, muchiwirirana, in fellowship. chikangotambanudzika so Maizindokala ukula. anoona kuti haisi yako. This is very much. Ndakabatikirwa. I was just The more yamunotokomborerwa. ngesikhathi nikusiza Namatira murume wacho iye. play for that Wozi husband. mesenda ndinganovhika nekeshi. Our eyes are open because of the cash. Again, kutshela iqiniso. Panouya blessing. When the blessing comes, Fana kuti munhu ambachida Mwari. the person must love God more. Unoziva kuti kana uri kansela kana kuti sabhuku. Ma we chief or a chief or council. Hauna need yemabodyguard seri. Awufuni ama-bodyguard empilweni But yakho. ukaita president. But if you are a president now, Patotwa futi nefuti. they need guns and Why? guns. Because ibasa remhando yepamusoro. Because the position on a higher level, Inoattracta maenemies which akawanda. attract a lot of enemies. Kana uri sabhuku. When you are chief, Kana vanhu vanogona kusiyana. even navataka again, Hapana. there is nothing to wish for that. So the higher yaunoelevetwa, Ngesikhathi uphakanyiswa, the more enemies. isitha siza kuwe So you kakhulu. need the grace of God So ufuna umusa wakaNkulunkulu at that level. ngaleso sikhathi. The devil also attacks people. uSathane ulisa abantu Zvinhu zvaita. ngezinto zesenzekile. Kune vanhu vari kufa. Kunabantu bafayo. Kwete nekuoma kwezvinhu. Not things are difficult, Vanhu kuti zvinhu zvakamunakira. but because things are good for Ndobva aenda off track mulife. aphuma endleleni empilweni yakhe. Nokuti mari yacho yanga iripo. Because the money is more, Ndobva arenge rwendo runa necessary. and he go to a journey which was not necessary, Ndobva apinda muaccident. and is involved in Mari inokuraya. imali iyabulaya. Usati wanamatira mari zhinji. Before you pray for more money, Namatira nyasha pray zhinji. for the grace to be more. Zvakanaka zvinouraya. More things are good in your life. Usati zvanaka. Before things go Iti well, Mwari ramba iwine. say God be with me. Nokuti kune vanhu vakatodivorce. Because there are people who divorce Nokuti zvinhu zvavo zvanaka. because things are going well in their life. Kune vanhu vakashaya humility kuzvideredza. Kuna bantu basile kuzitoba Vanhu vakapromotwa. because they were promoted. Promotion inogona kuunza zvimwe zvinhu mulife. Promotion can bring bad tempers in your life. Ndaibonana pane imwe clip so. Umfundi akaita kulima kunenye clip. Ndikati kune munhu wekuti unozoona kuti anodada but haana zvekudadisa ake but ane potential. Nokuti pazvishoma pacho karafu karipo unozoona kuti uyu akagara tapinda peace. Kune murume akanamatwa naJesu. There's a man Jesus prayed for. Anga asingaoni. Akati angaboni. Akabvunzwa kuti uri kuonei? And they asked him, what do you see? Chikanzi vanhu kunge miti. Ati I see people like trees. Kuti murume uyu anga ari bheta paanga ari bofu. Who thought this man was better before he was blind? Airespekta vanhu. He was respecting people. Nokuti aiti kutakurwa achibatwa nevanhu achembwa People that were carrying him and go but with him. paakatanga kuona When he started to see vanhu kunge miti. people like trees, Unoti akachiona vanhu ari useless. who thought he was seeing people like useless. Kune vanhu vokuti kana zvanyatsofamba If things goes well, haarespekte munhu. they don't respect it. Kuti maswera sei hausi hunhu. You are no longer respected. Hakusi kuzvibata. It's not in Kubatirirwa nesituation. Zvikatambanudzika ane rafu munhu. Masone mali uzoba. Kune vanhu vanoita problem kana zvanaka. Kuna bantu vanenkinga. Jesu akabvunzwa kuti uri kuonei? Jesus asked, what do you see? Vanhu vacho zvinenge zvimiti. These people are looking like trees. Vanhu vafambire vachikubata mazuva ese. Bantu vakati vakamba now, what do you see? Munhu anoona anonge miti. A person who see people like Ukamupa demo kuti inotsvaga uri. what a couple you Anoitanga nemunhu warutaura naye. Ndozi mumwe mutu. because it's casualist. Pane pekuti zvikafamba. Kune nto la mazi nakamba kuhle. Hauna munhu waunoverenga. You don't respect other people. Ukunzwisisawo. Ukulalela lo. Kuoma kwazvo. It's because you are in that level. Chikanyatsokuitira mushemushi. Zvinhu zvakambela. Kana uchiri chikuya kwako unoti netsei. Unoita vhisi. You be Yes. this. Unotozoenda kufonirwa muchechi. Yes. You must have called you. Asi chekubata tese. Yeah. Ndichasqueeza time. Unoita yekusqueeza. Squeeze the time. Kuna matama arikuita nguva yekusqueeza. Uchaona ndosqueeza kana space na time. Ipapa usikuita yekusqueeza, ukuita kudurura nguva. Hivi ni chechi ikapera nita awa uri padzikitaura nyaya. Haudi kutongobva pano. Asi ngazvitapano zvike mushi. Unoita nguva yekusqueeza. Uzosqueeze isikati. Saka zvinotooneka. Kuti kudada kurimba. Zvekudadisa ndozviri kubatana mushemushi. So zvisati zvavitangwa zvekuenda kuti Mwari ndiwanireiwo nyasha. The God of Leah. uNkulunkulu wakaLeah. Kereke iri kuramba kuenda pabarika. Ibandla lifunuka esithembeni. Vari
ngoda wani mukadzi. Bafuna one woman. Wada kuti chechi kuzare. Mafuna ibandla lisala. Tauri Leah. Ungakhulumi ngoLeah. Rachel. Khuluma ngoRachel. Beauty yake. Ubuhle bakhe. Unogara mushi. Awuhlala Mwana kamwana nokusimudzira. uzimu uzokuphakamisa. Awurambe wakadaro. Awungeke uhlale unje. Mai receive gega. Ayi receive mfundisi. Kunze offering yako. Uthi offering ngale. Unemba utoilet. Uyayithola. Hakuna I receive. I receive ukuhlengela ukusebenza. Hakuna anaona that opportunity kuti yakanaka. Hakuna umuntu obona the doors kuti yet secret ye breakthrough. Ifihlakalo ye breakthrough. Nokuti Leah ndiye mkoma. uLeah is the big sister. Ozo uya Rachel. Then come Rachel. So awugone kuenda pana Leah. You can't go to Leah. Kana wakajamba pana Rachel. If you jump Rachel. Nyangwe Labani ati mtsinga yekwedu. All Laban says our tradition. Mwari ndokubva vazvitsingira. And God supported. Ndotsinga yaMwari. That is God is the tradition. Labani ati kunyika kwedu atiite iyoyo. Laban says we yekutanga nemfano isiya ngoma. don't take the young sister. Itsinga yekwana Labani. Kutokuti akusoka Laban. Apa itsinga yekudenga. It was God is couch. Kuti utange neblessing. You can't start with the blessing. Unotanga nekuwoshipa the blessing. First you worship the blessing. Unotanga nekuitira Mwari wacho. Do things for God. Kuti ugone kugamuchira zvaanokuitira. And receive what he Saka vazhinji vedu toda kutanga naRachel. want to start with Rachel. Hallelujah. Kune zvinoitwa To love what's supposed to be done. zvinokusanganisa nezvaunoshuvira kuti Mwari ndiye. Which makes you to go what God wants you to be. Ufunge Mwari akatendeka zvekudaro. Uzimu utendekile kangaka. But he is a God of principles. Kodwa kune migomo yake. Pane zvinoda kuitwa. Kufanele ukuyenza. Kana mubereki akafarira mwana zvakadini. If the parents love the child. Haakuti mwana abva kunotamba tomuzora mafuta. Umudobisa ivaseline akuyodlala Mwana ntanga agezeswa. Uqala ageze. Kukugezeswa kune one program isikadiwe. Ukugeza kune program eqala engathandeki. Sekuzi kuti tinogeza nedombo kafuta. Thina sigeza ngelitshe. Dombo atiride. Ilitshe asilithandi. Dombo asi mafuta. Ilitshe is not oil. But matozowana mafuta dombo rifana rakushanda leo. Uthola ivaseline kufanele kudle ilitshe. Saka Leah idombo. Leah ilitshe. Rachel winivile. Rachel ivaseline. Saka amunhu akadi kukweshwa mashi. Umuntu akafuna ukugezwa. Ndakamboita ronda ndikaenda kuchipatara. Umfundisi uya vanesilonda. Chandikuda kurapwa. Chandikuda bandage. It's just a bandage. Chandikuda mushonga. Oh, medication. But vakatora cotton. They take cotton. Ndokubva vaidipa mumvura And inodziya. put it in the spirit and Ndokubva water. vatanga kugeza ronda. And start to wash it. Zvairwadza. It was painful. But karwamba ranzwireiwaya. But in that pain, Ndeyekuti mushonga uwane so that the kunyatsobata. medication can get Ugone in kurapika zviri and proper. get healed well. So vazhinji vedu Most of us, tinongoda mushonga wacho. we just need the medication. Why? Because kune mushonga unotapira. Because the medication which are sweet, Tiri vafana vadiki. we are little Mushonga wechikosoro. you know, the cough. Vamwe vako vakapiwa even usiri kukosora waingoti Just so that waitapira werepso. the cough mixer. Wainzwa ilosi. Yeah, uzayimnandi. Unonaka. Umnandi. Ndokuti usikarwara unyepera kurwara. Noma makulu Unoti ya nature yemunhu munhu ada It's the zvinonaka. nature of human. Munhu anoda zvinonakidza. Funa umnandi. Munhu hadi zvinoita kakurwadza We so. don't want anything to Zvinoita kakurema so. We don't want nothing. Munhu anoda zvinonakidza. Something will make us happy. Saka kwedu manje kunoku. La at school. Labhani ari kuita cheuku. Labhani Saka ati- kunoku kumanje. In this side, Tinozwa kuti wakanaka mamuona. we know the beautiful is But here. tinongokupa imwe package. But we give you another package. Timu yamusingade. The team which you don't like. Tinayo futi We pana. have it here. Saka toita zvekutokutaimirai. We just link and Was it fair hamudi? fair. Saka kuti Mwari pavakatora mbabvu muna Adamu. When God take the rib from Adam, Chakatanga kuitika Mwari vakakonzera Adamu kurara. God make Adam to sleep. Nokuti munhu ari kutorerwa. Ngenxa yokuthi umuntu akafuna ukuthathelwa. Munhu ari kutorerwa. Umuntu akafuna ukuthathelwa. Munhu ari kutambudza zvinhu Umuntu zvake. akafuna ukhipha izinto zakhe. Even ari Mwari ada kutambudza munhu Ngoba ano. uzima Ona afuna Mwari vakuti ukukhipha. tsano imburarai. Hayi lala mntanami. Kuzoti vakasvinura hai Yes, kunire abantu program. abafisa ngeke kudelele le program. Mwari vaigona kungoti aiwa mira ndikugadzirira kutori pabvu yako. But Mwari vanoti munhu anotinetsei. But the person is a problem. Saka tona even mushoko manje. Even in the words. Mwari pamari chaiyo. On money extracts. Vanoti ndei. But try me. Mwari havadi kuedzwa. Akafuna But vanozva kuti but kana iri yemari But if it yaatota comes to money, miedzi. let me say try me. Yes. Ingondiedza iwako manje. Try me. Imbonditesta. Test me. Dai ifona iti imbondibipa ndofona bheki. I don't shy. Imbondibipa ndofona. Shy beatings zokufonela back. Haisi nature yemunhu. Akusi nature yomuntu mfuna Kudaliya. ukuthi athande kulinda. Nature yedu Inature yethu kuda Rachel. sithanda uRachel. Saka chechi yafoyira baba. Nungakho ibandla lifelile la. Ngokuti ukaparidza Rachel zvakasimba. Masishuma ile uRachel kakhulu. You lose members. Uzoluza ibandla. Was kune mama members. Because kuna members. Ma Rachel minded. Bane ngqondo yaka Rachel.
Hakuna vane Elia mindset. Avana ingqondo yakaliya. Favor kana kuti blessing. Umusa or isibusiso. Yakalidwa pa kusaka mwana chitu vanhu vangu vapara nekushaiwa kuziva. Kulata abantu vanhu vafile ngenxa kwani nekushaiwa kunamatira. Hayi kuti abathandaza. Kuziva. Ulwazi. Knowledge ikashaiwa nonoparara. Ulwazi lwalungabikona abantu bayafa. Shoko la Mwari mwana uti let the birds fly. Uthi amajuva akhe afly. Nanasi ostrich ayibhuruki. Namhlanje i-ostrich angeke uyithole. Akuna imwe version yakanzi ostrich ya too heavyweight. Ayikho ithi i-ostrich uyasinda uhlale ngaphansi. Mwari vanotaura chokwadi. Uzima ukhuluma iqiniso. Nanasi ostrich ayibhuruki. Namhlanje ostrich. And the ostrich itori mugroup rebirds. And the ostrich nayo ibizwa kubirds. Itoli ma-feathers inotokandira mazai. Nayo iyenza amaqanda njengejuba. But ayisimuki. But angeke indiza. So nani sika ostrich idimoni ruti. I-ostrich idimoni la. Munhu akati akurema ndakati chaira isimugroup rebirds. Kodwa iya phezulu. Ostrich chi. I-ostrich inkinga yake yini? Sawubayithatha sonubva waita club. Ma ungayibheka uzoba yakakura kumwe kweso. Inomzimba omkhulu la. Chidiki. Kodwa nje encane ingqondo. So knowledge ikashoma. Ulwazi ngabancane. Awusimuki. Angeke uphakame. Ndiyo kusawathola ibili munhu paanoberekwa. Nakubona noma umuntu azalwa. Manje akabuda msoro. First the head. Isayini iyoyo. It's a sign. Kuti panyika pawauya. Kuti la uze khona. Usati wafamba. Ungakakhambi. Funga. Cabanga. Ufambile mahala. Ushaniswa nevanhu. Iraramidze kufunga kaya. IBhayibheli alispeak. Hakuna vhesi inoti musafunge. There is no verse. Hakuna pakanzi do not think. Ramu pakanyorwa pakanzi do not worry. Uthi ungacabanga excess. Worry na think zvakasiyana. Ucabanga nokucabangisisa kufana. Worry kufunganya kunetseka. Ma uhlupheka enhliziyweni. Overthink pachinhu chasingagone kuchinja. Uhlupheka ngento ongagoni ukuthi ungayilungisa. Don't worry. Kuyiwari le. Thinking. Ucabanga. Ifavor yakaphiwa munhu naMwari. Umusa uNkulunkulu asinikele wona. Hakuna vhesi inoti do not think. Ayikho ivesi ithi ungacabanga. Nokuti kune zviri kutoitika panyika. Kunezinto zenzeka Kwete namhlanje. nokuti iprayer. Hayi ukuthi umthandazo. But thinking. Because omunye umuntu ucabangile. Buildings are going on. Imako yonke oyibonayo. Anamusikwa namwana. Uzimazanga adale all this. Thinking yevanhu. Umuntu akade acabanga. Nobakesa ma-buildings are. Uyofaka imako yonke. Mota dzawuri kuona isi creation. Imoto zonke lezi is not a creation from God. Thinking ability. Ingqondo yomunye So umuntu. ukaverenga vhesi yeno vhati ingwani shiri dzedenga. Ithi amajuva akana insimu. Asi dzinotya. Kodwa ayadla. Shiri haina maoko. Inyoni asina izandla. Haina munda. Haina insimu. Hairime inotya. Haina la ilima khona kodwa iyadla. Because haina munda. Because aninga ukuthi haina insimu. Haina maoko. Haina zandla. Yoti zvakanyorwa. Uthi kubhaliwe la. Kuti shiri chaidzo anochengeta. Hayi amajuva nenchini. Sei wochida vhesi yeshiri. Ungari ufuna ivesi. Iwe une maoko. Une zandla. Une munda. Une nsimu. Shoko robva rati I'll bless the work of your hands. Izvithi ngizobusisa intelo baba. Wena uzisa chikona. Hayi wayiona zvekuita Mwari. Hayi uzobona ukuthi unematha. Peshiri ndopaki. La enyonini kula ufuna khona. Chashota apa ithinking. La usothi ucabanga. Wafana ukuanalyze. Wafanele ucabange kahle. Okay. Because haina maoko. Haina zandla. Saidi rofana Ngishaya ngakushaya. nezandla kuthi ngifanele ngisebenze. Ufunge inonzi Kenani kuna promised land. Uyazi Kenani or like step Ukasarima muri Kenani. ma ungalimi useKenani. Unofana inzara. Uzofana ulama. Iyo Mwari aripo. Kodwa uzima khona. No, inokuti inopafatsa. Ngenxa ukuthi isibusiso Yakaiswa muvhu. ibeke emhlabathini. I-promised land not fruit. Hayi isithembiso somhlaba. So zvakafana nekuva mukristu. Ufana nomzalwane. Wauya mu-promised land. The promised land. You must know what to do. Ufanele ukwazi ukwenzeni. Ukasaziva zvekuita. Ma ungakwazi lokho kufanele ukuyenza. Uchikonda Leah. Ma uthanda uLeah. You will be disappointed. Uzodisappoint empilweni. Leah anozowanikwa after dzimwe 7 years. Uleah uzotholakala after 7 years. Nonge uchiripo. Uzoba usaphila na. Church needs way. Bandla ke nini? Barike Eastern is the way to go. indlela tisikama. Zvakanaka kubatana musoro tisina matira. Uhle ukuthi sithandazelane. But zvakanakisa kubatana mukati memusoro. Ufanele ukuthi sibambane ingqondo. Kubatwa musoro uchinamatirwa kwakanaka. Kubanjwa inhloko is good. Zvakanakisa. Kodwa the best Kubatwa mukati memusoro. to touch your mind. Even ukaenda kuna prophet. Ma ungaya prophet. Church ina prophet. Ibandla no prophet. Vasati vaprofita vanovhura Bible. Professor you open the Bible. Urati naiye anorespekta the word. Kuto kuti nayo hloniphi. Anozva kuti zvatiri kuprofita naye. Lokho ndikuprofita. Ukashaya shoko raMwari pauri. Izwi la uNkulunkulu kuwe. Azvimanifesti. Angeke kuze kuwe. Mwari vakashanya kumba kwaAbhurahamu. Uzimu aya Vakati gore rinouya nenguva inochanya mwana.
vada kuenda Before you go, ndobva vakamusira tipi I'm sharing tip. ine kwese Inombuzo. ndobva vati kudii Ati, weizisera atukupusera. mwari havaonere kuna sara Unkulunkulu akabona wesera. vanoona vanotomupa clue Uyabona kodwa kuti pachaprofita kuti chava nemwana ukuthi mangithi uzwana umntwana. ndonge uchiri nemukadzi If you still have a wife. chiprofita chekuva nemwana usina mukadzi achimanifesta Ukuba nomntwana onganamfazi angeke sibe khona. nokuti abrahamu ndiye akayozoseva Abraham come and save sara angels. vaivika behind the tent Sarah was cooking behind the saka tent. paanzi uchava nemwana When God said, you shall have a child. ndozanzikanokati aireceive If you might I receive. weizisera Usera ukupi. sano mukashaya mukadzi aimanifeste Without a wife, it so doesn't. your Sarah is your work, is what you do. Usera umsebenzi lo oyenzayo. Tinotenda kuti Mwari anoita zvishamiso. Siyakhona ukuthi uzimuyenza ukhulu. But there is a platform Kodwa kunendlela to receive ukuthi kushamisa kwakho. uhlangabeze Can I imhlaba. bless the work of your hands? Uzosebenza uzobusa Make sure you put your hands to work. Kusho ukuthi izandla zakho zibe emsebenzini. Hallelujah. Yeah, anakidze. Uliya akathokozisi. Aishi choice yedu. It's not our choice. Kutoparidza kudai Mwari vati manikidzira kudai. Iyashumayela kuti abantu Nokuti vana munhu akupiwa mukadzi usiku kujutwa. mawani Mwari vaakujuti. yakujutira. Manikidzirwa. Akufostele ezinye Gamuchira. uhlangabeze Zvinodiwa naMwari. izinto uNkulunkulu akunika. Ugone kuzokugamuchira. Ukhona uzohlangabeza Zvaunoda. lokho udingayo. Hallelujah. Thank you. Gamuchira. Hlangabeza Zvinodiwa naMwari. okuthandwa uzimu. Uzvirarame. Uphile kuzo. Uone. Kuti Uzobona Mwari vangakunyepera ukuthi here. uNkulunkulu Kuti uzokucabanga ugamuchire zvaunoda. ukuthi uhlangabeze lokho udingayo. Hakuna Leah. Uliya akekho. Kana Leah asipo. If Leah is not there, Pana Rachel hapana nyaya. awurashiya Bosi, kusiku. nekunaka kwese kwakaita Rachel. With that beautiful which Rachel is having. Asi Leah akubereka Juda. Aya akusungu yozala uJuda. Hatigone kuwana Jesu paari. We can't find Jesus into her. So nauya Jesu Indaba yakaJesu kana uri a believer. ma uyakholwa Ndekuti Mwari ndizise zvokuita. ukuthi uNkulunkulu msiza ukuthi ngibone Uone ukuyenza. sei zvokuita. Ake ngibonise ukuthi ngiyenzeni. Breakthrough kana kuti favor Umusa or breakthrough yakavigwa mubarika. ifihle kule Barika step. iruka ignore. Istembu leso ma ungasignal. Nyangwe Mwari achita minana. Noma uNkulunkulu enza okukhulu There is a platform. kunendlela. Inofanira kusvikira favor yako. Sifanele ifike umusa wakho. Samvunzo wandinawo nhasi. Umbuzo ofundisa uphethe Nokuti Leah akaenda kupi. ukuthi where is Leah? Waimboshandira Mwari. You were working for God mentally. Misodzi iri right. Inyembezi is good. Asi rinongoti shoko racho manje. But izwi lithi Those who plant in tears. labo batshalako neenyembezi. Those who plant in tears. Batshala ngeenyembezi. Vanodyara nemisodzi. Batshala ngeenyembezi. Kwete vanodyara misodzi. Hayi batshala iinyembezi. Tears are not seeds. Iinyembezi akusimbele. They are just a sign Kuyindlela that nje things are tough. yokuthi izinto zinzima. Hey, Mwari vairesponder kumisodzi. If uNkulunkulu akade areply iinyembezi Vaingoti panodvara idoti chema. bali iminyango zikhale sonke Akati basala. aibowa kusvika kuma-40 zvenaka. Kala nje ufana ukuloko zikhala nje. But tipi ndiyo iyi. But keep in mind. Imbomira kuchema. Stop crying. Kune mukadzi akafirwa nemwana. Ukhona umama ofela umntwana. Akasangana naye pagedhe renai. Ahlangana negede naye. Jesu akati kuna mai mirai kuchema. Athi hayi jama Haana kukhala. kutanga amutsa mwana. Azange avusa umntwana. Akatanga amisa chiri kuchema. Hayi lo akade akhala stop crying. Kuti minada iripo. Kutho ukuthi imhlolo noma ikhona. Vari kuchema imbomira. Kukhala ake umela kancane. But amukadzi akateerera Jesu. Umama maalayela uJesu Akanyarara. athula. Mwana akamutswa. Umntwana avuswa. Imbomira kuchema. Stop crying. Woteerera Mwari. Listen to God. Woita zvaanotaura. And do what God says. Saka pane nguva yekuti kuchema tanzwa napo. We're already tired of being crying. Maanza haasi kuya nemisodzi. Hayi akuzi ngenyembezi. Sei tichiparidza manje. Why are we preaching today? Kuonesana manje. Ukuthi sibonisane. Kuti kana tati chemei. Masingakhala sakhala. Toti itei. We do. Chema kuchati. We cry little. Toitawo zvinotaura Mwari. Do what the word of Tione God kuti Mwari says. anokusiya And takadaro. see what God gonna do to It's a us. problem manje. Inkinga yethu Ndeyekuti munhu umuntu kudaliya. ukuthandulia. Aiwa haisi nature yedu It's asi. not our nature. Neusimbe hwese munhu anotoda kumari. It's our laziness, but we need money. Usimbe hwese umari Our inotodiwa. laziness, but we need money. Achitorovha kubasa achitoda pei yakakwana. Hayi uyalova emsebenzini, but we need full salary. Ndo nature yemunhu. Inature yomuntu. Saka hanzi naLabhani manje. But lapha now, Kweda hatidaro. hayi lana asibereki njalo. Saka hasi Labhani ataura izvi. So akusilapha nokhulume lokho. Nokuti nyangwe vazvitaura. Noma akhulumile. Sei Mwari vakapindira Ungani kusaitika. uzimu asapotile Labhani side. wakashandiswa naMwari kutaura
the mind of God. Laban was an instrument to say what God wanted to be done. Amadzangu ame living testimony. Umfundisi uyi-living testimony. Yekuti ukaita Mwari zvaanoda kuti uite. Maungayenza lokho uNkulunkulu afuna unosangana nezvawaishumira muupenyu kuti uzohlangana nezinto ozidingayo empilweni yakho. Ndine zvandinoitira prayer. Akuthandazelayo mfundisi. Ndine zvandinozoita prayer yekutenda zvaitwa tisina kuita prayer. Kuna lokho engizoyenza ukuthi baba ngiyabonga kodwa kuna zvimwe zvokuti kana kurota nobvira ndazvirota. Andizange ngiphupe nokuphupha. Mwari ndobva vazviita. But God have done it. Chana muna maka vandakaita wakora kutenda Mwari. Umtandazo ngade ngibonga uNkulunkulu. Ndipe testimony ndigare pashi. Unikele testimony mfundisa funa uhlala phansi. 2017 pandakachata. 2017 mfundisi maashada. Ndakafika ringi. Adruka le ringa idrokile. Kuna akaona ndichiparidza ku UK pa Facebook. Ukona obona ashumayela e-UK Facebook. Wathi mfundisi ndikona muchiparidza but munenge amuna ring makachata ere. Ati mfundisi ndikona ushumayela awuna ring ushadile mfundisi. Ngatandira. Ati ka angakashadi. Asa mukuronga kuchata rini. Ati so when are you arranging to do your ceremony? Ndakataronga kare mari ndoisi. Ati already arrange everything. Ose mukuronga nomaronga tokoni mari yakaba. Arrangement but they don't have money. Don't go and to all right. Ati okay mfundisi. Bangwana chesa mari Western Union. Tomorrow I will put money in the Western Union bank. Ndakuti muchate mfundisi. I want you to make sure your ceremony is going to be fulfilled. Ini kare ndikuti muchate unotora nguwa. I think kama mchate that starts. Ndakuti unotora mari kwete. But I understand that money not kana mari kana kusukira pangwana muchate. If money is there tomorrow you can have it. Bana vakatamba ma steps emergency usiku ne usiku. Abantu bayenza ama steps emergency. Yesu ndakara ku next week ya. Because the date was already on the following week. Kuti mari yakabva yatoiswa mangwana. Because the following day the money was in the account. Mchate wa. Okay, when the wedding zvese zvabhadhara. everything was being paid. Basa pandakaita dream. Hakuna mfundisi abe abane phupho. Chanyatsoronga mchato wangu. Kuti ngizoshaya umshado wami ngale ndlela. But Mwari paakanditi chiita zvandikutaura. When God says do what I say. Enda paroda pauparidza. Hamba yestraten and preach. Andauza kutoenda kuchato. I didn't I'm walking to my way. I was thinking I'm going to the street. Then I was kuenda kuchato nenda chimanya. If I didn't understand I'm going for my wedding. Ukasapali unoita nemoyo wese. Mama, I want the importance of Leah. You do it with full hearts. Munhu wana akabhadhara muchato. One person paid for pastor's akafly kubva ku-UK kuzoatenda muchato. Flying from UK to attend. Ndopandakatanga kutomuona munhu wacho. That was the first time for pastor to see that. Muchato chipera achitodzokera. After waiting, it fly back. Leah. I don't know what's saying. It's a painful pills. Adabvira ndataita. Osakona zvokuti unobvira wazviitira dream. Ausange uphupe nophupa. Chingoita zvinotaura Mwari. Do what God is saying to you. You can fulfill your dreams. Nezvausinovira. Ufaliseni iphupho lakho ngaloko zange akupa ngakho. Waiti vafundisi vakagara pasi. Mavafundisi vangahlala phansi. Vakasimuka neringi pazvigunwe so. With their rings in their. Ndakamboita pfungwa ndifana kutenga ndigare nayo kuti usanyare pane vamwe. Kana unofundisa taura zvekuchata-chata. Abantu bakhuluma mshado kakhulu. Kupedzera ngo ndinogara ndifana kugara nayo kukavira. Ngikavele iringi yami ngishali. But Mwari anozokavira kudarika But God can come better than what you think. Amen. When people talk about their marriage things, you're being ashamed. Because I say, she knows that. On the mind where they were going, they just say, take and take. Don't feel it. But God take out that. When I was at Leah at the field, on the street it's not good to preach, but the benefits are so good. He meet the wedding while he was in the street. He even come with the cars while he stand on the streets. Are flying on the streets. If I didn't understand I'm going for an aeroplane, I was going to run or fly. So if you know what will lead Jesus, why don't you say I'm because you didn't understand. But I come to teach you. Just do what God wants. People they love people they say you don't see. If you start to wait for God, people they say things. But they are used to change. Change abantu.
TV, but newspaper, the same people. People they talk. They say, why can't you see this? Why are you dying this side for you? But that's where Jesus is. That's where we are being saved. I just follow men who is attendant. the God of Leah, the one they own Nyasha. My economy is bad. And the way they don't like me. But you do really attend them. This economy. What the government stand? I don't know the stand. Nyasha is not that you can change it. Grace can beautify you. May the grace of God beautify you. Nyasha gati kuperunako. Nyasha gati nakise basarako. Nyasha gati nakise ibayako. Nyasha gati nyasha upenyo wako. Let us begin to pray. Father, we thank you for your way. We thank you for your grace. We thank you for your favor. The God of Leah, the God of Leah, even during the night, makaronga balawana no makaronga favor. The same yesterday, today and forever. I decree and I declare your mercy, your grace and your favor. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus, the God of Leah, the God of Leah, in hard times, we prophesy breakthrough, success and favor. Let me pray. Father, I decree and I declare, yes, Lord, your mercy and your grace upon your people. Jesus. Thank you, Lord. The God of Leah, yes, Lord, the spirit of acceptance. In the name of Jesus. In the name of you can change the goalpost. I decree and declare your favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. God bless you. Yes, Lord.